Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakarwadziwa mukoma, ndakarwadziswa nemukadzi, ende advice yangu kune vamwe varume kunzoko: kana wakamborora mukadzi wako ukagara naye, wedha makatizizana kana kuti makatorana muchishandisa gwara rakanaka sezvandainge ndakaita namadhamu. Madhamu ndakatanga kudanana navo apo pavainge vachiri form 4, ndikavamirira kuzonosvika vapedza kunyora A-level yavo, asi vakabva vachizoshayirwa mari yekuti vange vachienda kuyunivhesiti. Hameno kuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakabwaira ndikavaendesa kuyunivhesiti, ndingadai ndiripi kutaura kudai nemazi stress, because vabereki vavo vakatomboti sezvo ndainge ndichida kuroora mwana wavo, vainge vachida kuti ndinge ndichiendesa mwana wavo kuyunivhesiti. Ndakangoti ehoi, ndichazviita, ndichaita saizvozvo. Ndakaroora mudzimai wangu ndokubva tachizotanga kugara tose. Mwari vakatipa vana vedu vatatu. So vekutanga vainge vari matwins, then umwe wacho mukomana iye akangozvarwa hake ari 1. Takagara tose mukoma, tikazotanga kunetsana namadhamu. Ndikangoti mukadzi unotogara watomuona kuti uyu hakuna kure kwandinokwanisa kusvika naye, because madhamu vaiva nesystem yekuti kana vakangonetsana neni vobva vatoudza amai vavo. Taimboedza kugadziriswa nehama dzangu vachitoudzwa kuti iwe semuroora hazviite kuti unge uchiti pose paunonetsana nemurume wako omhanya woenda unotengesa murume wako kuvabereki vako. Iwewe uri muroora, kana kuri kunzi ukanetsana nemurume wako ukauya nenyaya dzako pano, tinokwanisa kukugadzirisai mune zvakanaka. Asi kana kuri kunzi ukaenda manje, vabereki vako vanenge vava kuona sekunge wanyanyisa washungurudziwa, izvo zvinozokonzeresa kuti vange vachikupa maadvices ekuti dzoka kunokumba kana kuri kunzi murume wako anenge achikunetsa. Iwe haukwanisi kuzozviona kuti kudzokera kwaunenge uchitoita kumba unenge wava kutoparadza marriage yako. Mukoma aitoita sekunge akadyiswa naamai vake. Taiti kunyange tikanetsana, kunyange nekanyaya kadiki diki, aisarudza kuti anga achitoudza amai vake. Takaramba tonyanyisa kunetsana, iniwo mukoma ndikazotanga kufambidzanawo neumwe mukadzi nekuda kwemastress. Basa randainge ndichiita rainge risingadi kuti ndive munhu wekuti ndinongogara ndiri pamastress nguva dzose. Ndaikwanisa kuzoita mamistake pabasa, because ranguwo basa randinotoita mukoma. Kana ndikaita mistake, umwe munhu anokwanisa kutofa nekuda kwemishini iyo yandinooperata pabasa. Iye ainge achitozviziva, uye takazotomboendeswa kumatherapy nekambani, because vainge vava kutozviona kuti mashandiro acho awo andainge ndava kuita ainge asisiriwo. Ndikavaudza kuti dambudziko rainge riripo mukadzi wangu aigara achingondistressa nguva dzose. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndabva kubasa ndosvika munhu ari bhizi kurongedza mabhegi, yotanga kikiri usiku hwose, usingade kuti mukadzi ange achikusiya achirongedza iwewe uchirongonora. Then mangwana makuseni paunozodzokera kubasa unenge wakaneta zvokurevesa. Uzonosvikawo vamwewo vangu vazondipa advice kuti uyu mukadzi uyu siyana naye, hakuna kana kwaunombofa wakaenda naye. Vamwe vachironga, isu chedu chataiita kungoronga nekuputsa, nekuti paya pamunoti maronga chinhu semukadzi nemurume, kana mukazonetsana zvinoreva kuti mava kutangidza futi zvekare. Saka hwangu upenyu hwainge hwakangomira panzvimbo imwe chete. Ndokubva achizonditiza, akangonditiza nerimwe zuva ndiri kubasa, akandituka akanditi ye uri hure. Ndikaedza kumuonesa kuti ndainge ndakazopfimba umwe mukadzi nekuda kwemamistakes angu nemamistakes ake, but ndainge ndichiri kumuda, ndichida zvekare kuti tinge tichizoramba tichiraramisana tiri panzvimbo imwe chete sevanhu vainge vakazvara vana vavo pamwe chete. But akabva achizonditiza kwava kuenda akanogara naamai vake. Ndakarwadziwa kuti vabereki vemukadzi wangu vakagamuchira mwana wavo, even though vainge vachizviziva kuti ainge akaroorwa aine musha wake, but vakangomugamuchira. Kana kumbondifonera vakamupa mari yekuti mudzimai wangu ange achizoya kunoku kuJoni
saka ndakazogarawo kumusha mukoma, mufunge zvenyu. Ndakatombopiwa advice yekuti zvaunoona zvinhu kana zvadai, dai wachitsvaka musikana at least anenge asina kumbopindawo mumarriage, asina mwana. Vanhu vaindipa maadvice iwawo nhau ndava kuona kuti vanhu ivavo vaiziva zvavainge vachitaura. Ndakazotora umwe musikana akatanga andinyepera kuti iye ainge ari musikana, but nekufamba kwenguva akazondiudza kuti ainge aine mwana wake 1. Vana ava vakazobudikira vava vaviri, saka ainge akamboroorwa ndokubva achizorambana nemurume wake. Hakuna chinhu chinorwadza sekutora mukadzi ainge ambori mukadzi wemunhu, nekuti iye pfungwa dzake dzinenge dzichingogara dziri kumashure uko kwaanenge akabva. Vakadzi vashoma vanozvigona mukoma kuti mushure mekunge varambana nevarume vavo vakaita move on, vakatanga kugara nevamwe varume, anokwanisa kuzozvidzikamisa hana yake obva aisa pfungwa dzake dzose mumarriage iyoyo yaanenge apinda mairi. Kana varikowo varume vakadaro, aiwa ndinongoti kwamuri, aiwa ndimi mikono, nekuti vakadzi vakadaro vashoma. Mukadzi iye kana ukasangana naye wekuti anenge akambobuda mune imwe marriage asi still okupa ruremekedzo rwake rwose, achikupa nguva zvekare nemwoyo wake wese, akazokuzvarira unofanira kuti unge uchitenda Mwari, because a good woman is hard to find these days. Nemukadzi uyayo yamukoma taigara tiine machallenges ekuti iye ainge asingadi kuudzirwa, kana kuri kuti ndikamuudza kuti haufaniri kuramba uchitaura neex yako, kana kuri kunzi inhau yevana. Mari mukoma, mari ndainge ndagara ndiinayo, someone who is very financially stable nekuda kwebasa rangu iro randinoita. Ndaitomuudza kuti mari ingawani ndinayo, tinongorera vana vedu pamwe chete, vanguwo vandakazvara kunyange ndichivanyimwa, but unofanira kuziva kuti ndine vana. Iwewe vako vana vanenge vaine advantage yekuti vanokwanisa kugara panapa panenge paina amai vavo, but mukoma ndichiita zvose. Vana gore iro ratatanga kugara tose ndakavabvisa pagovernment school ndikavaendesa kuboarding school, apa vainge vachiri vana vadiki, asi aingoramba achingotaura neex. Apa murume wacho iyeye mukoma, muone zvenyu, ndichizonosangana naye ainge akatoita zvekutomudzinga, kutokandirwa mabhegi panze, ndikamutora ndikagara naye, but ndokwa ainge ava kudzokerako zvekare achitaura naex wake. Ndaiti ndikamubvunza aibva ati ndiri busy ndikumbotaura navo because pane zvimwe zvinoda kuzogadziriswa pavana, saka ndinofanira kungogara ndiri close navo. Ndichiedza kumuonesa kuti but murume uyu achakuparadzira imba yako, nekuti iye anotaura newe kana ari kubasa chete, zvichireva izvo kuti anorespekta mukadzi wake. Anozotaimbira kana mukadzi wake arara ndopaanotanga kutaura newe. Iwewe wacho basa unenge uri busy uchingomutumidzira mamessages uchingoti achazopindura. Ndairwadziwa mukoma, munhu akarara pasaiti neni achitoisa maaudio achitosendera ex yake achiita urongwa hwake neex husband yake, but vainge vachingotaura nhau dzevana tikazonetsana. Ndakazouyawo hangu kuno kuSouth Africa, asi ndichiuya kuno kumukoma ndakaita zvekuzotsvakirwa basa namadhamu kuno. Ndakavaudza kuti situation yangu yainge yakaoma, vakanditi handichakutsvakirai basa, ndokubva vachizotaura neumwe murungu. Saka murungu uyu ainge achizivana neumwe murungu uyu ane kambani hombe chaizvo munomu muSouth Africa. Ndokubva ndachizowana basa, ndakaitirwa zvose mukoma ndichiri kuZimbabwe, mapermits and everything. Ndokubva ndachizouya kunoku because inini I am a crane operator, a mobile crane operator, uye zvekare kana kumahaba ndinokwanisa kushanda. Kumahaba ndakatomboshanda kuMozambique zvekare nekuNamibia, saka experience ndinayo. Ndauya kuno paya mukoma, mari ndava kuwana mari yakawanda. Then mudzimai wangu akangoenderera mberi neunhu hwake ihwohwo hwekuti anoudzirwa zvekutaura namai vake. Ndakabva ndati ini zvemastress handidi, ndokubva tachizosiyana zvedu namadhamu. Saka ndichingouya pano mukoma, ndauyawo pano ndiine message yangu iyo yandiinayo kune vamwe varume kunze uku.
munofanira kuti munge muchingwarira dzimwe nguva musashandisa ma-emotions pakunotsvaka mukadzi. Paainge achiri musikana wangu ndainge ndakatozviona kuti karekta yake yainge isiri karekta yemunhu angavakika naye, but nekuda kwerunako rwake ndakaramba ndakangomira paari. Zvekare ndikaita mistake yakadaro musecond marriage yangu, ndakamuda mukadzi iye nevana vake nekuda kwerunako rwake, ndikamutora tikagara tose, but haana kana kumbogara akandiona sekunge ndainge ndimbori kana chinhu. Iko zvino anotombotaura neni achinditi titsvakireiwo mabasa tikwanise kuuyako kuJoni. Ndinongotaurawo hangu naye semunhu wandakambogara naye, but akandidzidzisa chidzidzo. Vakadzi ava vari vaviri vakandidzidzisa zvidzidzo. Ini hangu mukoma, secret yangu iri pakuti ndangosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizvitengera chimudhori changu. I can afford to have as many women that I want, but pari zvino ndikuda kungozvichengetera vana vangu, to give them the best education that money can buy. Asi ndichazvitengera chidhori changu, ndichazvifadza ndisingaiti stress. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kuti ivo vasarudza havo kuti vange vachizvitengera chidhori chavo icho chavachange vachizozvifadza vachichishandisa chidhori ichocho. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Munobvumirana navo here mukoma vedu avo pane zvose izvo zvavataura kana kuti kwete? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndine imba kuBorodale uye zvekare ndine imba, imwe imba yacho iri kuChisipiti. Saka dzimba idzi mukoma handina kudzitenga nemari yangu. Dzimba idzi dzainge dziri dzasekuru vangu. Sekuru vangu ava vainge vari munhu vainge vaine mari dzavo, ende ndainge ndisingatozvizivi kuti sekuru ava vainge vakaromba. Zvino iniwo ndakabva ndachizopiwa zvinhu zvose izvi. Ndakazvipiwa apo pakashayika sekuru, mainge muri mugore ra2015 apo sekuru pavakashayika. Mushure mekunge vashayika, hama kana kuri kunzi dzinenge dzichida kukushandisa mukoma dzinokutsvaka. Pakafa baba vangu hakuna akada kunditora kuti ange achigara neni. Sekuru ava vandiri kutaura nezvavo mukoma vainge vagara vatori munhu ainge aine mari dzake, but vakaramba vakati ivo baba vangu nekuti vainge vasina kupedzisa kuroora, vainge vasingakwanisi kuti vange vachichengeta gora mumusha mavo. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndainge ndichiri hangu mwana mudiki, ndakazosara hangu ndongochengetwawo nevamwe vanhu vemuvillage, but ndichingoshandiswa hangu mahara. Ndakazorarama upenyu hwenherera ndichingofamba from one village to another. Basa rangu rainge riri rekurisa mombe. Mugore ra2015 ndo pandakazodaidzwa kumba kwaSabhuku. Panguva yacho ndainge ndava kugara kwaMutare, zvikanzi kwainge kuine vanhu vainge vachinditsvaka, asi vanhu ava vainge vari kwaMambo. Saka taitofanira kutoti tinge tichitogadzirira tichiendako kwaMambo. Takaendako mukoma, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti vanhu avo vainge vachinditsvaka dzainge dziri hama dzangu, but dzekusaidi rekwaamai vainge vari vana sekuru uye zvekare nana mainini. Vakanditora mukoma, takazoti tapinda mutauni maMutare, vakanditengera hembe dzinodhura, vakanditi ndige ndichizodzipfeka tikazouya kunoku kuHarare. Ndakaunzwa kuno kuHarare mukoma, vanhu vachiita sekunge vanondifarira. Izvo vainge vasingatombondifariri zvachose, vainge vachida kundisengedza mutoro unorema kudai. Apa ivo vagere zvakanaka kumhiri kwemakungwa. Ndingangoti pari zvino hama dzaamai vangu zhinji dzacho dzandinoziva hadzimo muno muZimbabwe, asi variko kumhiri kwemakungwa. Takangoti tichinosvika muHarare mukoma, ndakabva ndachizoendeswa kumochwari uko kwainge kuine mutumbi wasekuru. Izvi ndo zvandakanzi ndinge ndichiita.
Zvakaoma mukomanashi. Mumotikari yevamwe mainini mainge muine janga rainge ririmo. Takapinda mumochwari takabata janga iroro, takaita line. Inini ndini ndainge ndiri kumashure. Sekuru firstborn yasekuru avo vainge vabva mukushaika ndo vainge vari pamberi vakatungamirira. Sekuru ava vainge vakabatwa bhande ravo nevamwe amainini avo vainge vari mutevedzani wavo, zvekare nevamwe sekuru vainge vari kumashure vainge vakaita zvekutobata jaketi raamainini ivavo. Tainge tichifamba takadaro nemizera yedu ndokubva tachizoenda kwacho ikoko kwainge kuine mutumbi wasekuru, but vana amainini ivo havana kuzopinda nekuti sekuru vainge vakashama, vainge vasina kupfeka. Janga riya ndini ndakazonzi ndinge ndichizoribata nekuti patakazosvika padhoo kuti tinge tichipinda umo mainge muine chitunha chasekuru, sekuru vainge vari pamberi vakabva vachizoita U10 ndokubva iniwo ndazonzi ndinge ndichiita U10, zvichireva izvo kuti ndini zvino ndainge ndakatungamirira. Then vana amainini vakazosara vakamira pamukova werumu iyo yainge iine chitunha chasekuru, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichitungamirira semuzukuru vana sekuru vangu. Ndakafamba ndakabata zijangariya ndokubva tapindamo mumochwari. Sekuru vainge vakaiswa pane rimwe zitable. Ndainge ndisina kumbogara ndakaona chitunha upenyu hwangu hwose, ndiko kainge kari kekutanga kutoonawo chitunha. Ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa jangariya pamutumbi wavo sekuru. Ndakaita saizvozvo, saka jangariya riya rakazotyorwa nemadzisekuru angu avo andainge ndiinawo mumochwari. Vaityora vachiisa mune rimwe zipepabhegi. Vakabva vachizondipa kajanga kadiki vakaisiyawo kamwe pamutumbi wasekuru. I am sure kuti sekuru vakazovigwa vainako kajanga ikako. Ndakazotorwa ndikazoendeswa kumba kwasekuru kuBorodal. Hama dzaamai ndaisatoziva kutoti dzino ndida kudaro. Vakarakidza mufaro chaizvo pandakasvika zvichinzi mwana waRodha auya, mwana waRodha auya, vanhu vachiratidza kufara. Mukomanashi mutumbi wasekuru wakazouya usiku hwacho ihwohwo. Ndikangoti it was somewhere past 7 p.m. mutumbi wasekuru pawakazouya. Zvinovawo zviri zvinhu zvakandishamisa, even though ndainge ndichiriwo mukomana wechidiki, kuti mutumbi wasekuru sei wazounzwa usiku kudai. Then mangwana zvikanzi sekuru vaitofanira kutoti vange vachitovigwa. Izvo sekuru vainge vatova nemwedzi miviri mushure mekunge vashaika. Saka vakagara mumochwari kwenguva refu kudaro nekuti vainge vachiri kunditsvaka hama dzaamai vangu. Saka vakazoita zvinhu zvavo zvose nekukasika, sezvo mutumbi wasekuru wainge wagara muchipatara kwenguva refu. Mangwana acho makuseni takaenda kumakuva kuda past 9 tikaenda tikanoradzika sekuru, asi patainge tichiri kumochwari the previous day ndakatombobvunza vana sekuru ndikati, vana sekuru muri kunzwa kuti pane munhu ari kutaura here? Ivo vakati vainge vasina kana chavainge vachimbonzwa, but vainge vachindinyepera zvavo nekuti chitunha chavo sekuru chakatotaura. Apo patainge tichigadzika jangariya pamutumbi wavo, ndakatonzwa sekuru vachiti, gamuchira muzukuru wangu, wabvuma here kugamuchira? Ndikatoti kune madzisekuru angu, muri kuzvinzwa here? Pane munhu ari kuti kwandiri, gamuchira muzukuru wangu, zvinoreva kuti wagamuchira here? Vose madzisekuru angu avo andainge ndiinawo vakati havana chavakanzwa, but dzainge dziri nhema. Kwose kwandinofamba ndinoudzwa kuti chitunha chasekuru pachakagara mumochwari kwe2 months, vaiti kana vakaendako vachida kutora chitunha chasekuru kuti vange vachichiviga, apo pavainge vachiedza kunditsvaka vachindishaya, hanzi vaitoudzwa nechitunha chasekuru kuti tonderai, kana musina kumuwana ini handisi kuzobuda muno mumochwari. Saka madzisekuru angu vainge vachitondinyepera. Vaizviziva kuti chitunha chababa vavo chaitopota chichitotaura.
Saka mushure mekunge taradzika sekuru, takangoti tichingobva kumakuva, zvinhu zvacho zvose zvaingoitwa ipapo mukomanashi zvaingoitwa fast ende pakuzonovigwa kwakaitwa sekuru ndine bhachi rimwe ravo iro randakapiwa. Kuzonosvika vachizopedza kuradzikwa ndainge ndakaripfekedzewa jaketi iroro, rakazongotorwa, handizivi kuti rakazoendeswa kupi, rakangotorwa neumwewo muzukuru akati ndanzi naamainini undipe jaketi. Ndikakurura jaketi riya mukoma ndini ndaiswa paforefront. Ngeti vainge vatorikowo vamwe vazukuru, vamwe vainge vatori nemari dzavo, vamwe vainge vakatobva kumhiri kwemakungwa vachiuya kuzochema sekuru, but ipapo ruremekedzo rwandaipiwa ndichitoita sekunge ndini mukuru mudzinza rose. Tabva kumakuva, zvinhu zvacho zvakaitwa nekukasika, tikatonzi taifanira kutoti tinge tichitogara dare, ndokubva tatogara dare remhuri. Vanhu vose vakaramba kugamuchira izvo zvavainge vachipiwa pakugoverwa kwenhaka yasekuru. Zvakapiwa ini zvose mukoma. Sekuru vangu vainge vaine maprado avo 4, uye zvekare ipapo patainge tiri pamba pasekuru pavakachemerwa kuBorodal, ndakabva ndatonzi muzukuru, imba iyi yava yako, zvekare neimba imwe yekuChisipiti. Ndikaudzwa kuti sekuru vangu vainge vaine maUD uye zvekare vaiva nebhazi. Ndikanzi zvinhu zvose izvozvo zvainge zvava zvangu. Ndakapfugama mukoma, ndikatanga kunamata, ndikati Mwari makanaka pamberi pehama dzaamai vangu. Ndikati vana amai vangu, handizivi kuti ndokutendai nei nekuda kweizvi zvinhu zvamandiitira kweupenyu hwangu hwose. Ndakashungurudzwa nevatorwa ini, ndaisaziva kuti Mwari ndo zvakanaka izvi zvavainge vakandichengetera. Saka vamwe vana amainini vakati usachema zvako nekuti ndokuita kwaMwari. Ndakagamuchira zvose. Madzikuru angu vakatanga kundidzidzisa kuti bhizinesi racho ndinori rana sei, but havana kukwanisa kundizivisa kuti vainge vatoriwo mubishi rekuti vange vachigadzira mapapers avo, vange vachienda kumheri kwemakungwa. Ndikangoti hama dzaamai vangu zhinji dzacho dziriko kumheri kwemakungwa. Kunyange vakanzwa confession iyi, pari zvino I don't care at all, nekuti vakandiisa panguva yakaoma, vakandimbunyikidza kuita zvimwe zvinhu mukoma zvekuti kunyange zvikanzi baba vangu vakanzwa kuti ndo zvavakandiitisa izvozvo, vachindipinza mumochwari zvekare nekuzondiendesa kun'anga, but kun'anga ndakazoendeswa nevamwe sekuru avo vakambosara vari muZimbabwe vachiita sekunge vainge vachida kundidzidzisa kurana business, asi vainge vachida kungoenda neni chete kun'anga. So takazoenda tose kun'anga. Mushure mekunge taenda tose kun'anga, ndakanopiwa tsvimbo iyo yainge yakagadzirwa netsanga. Tsvimbo iyi yakazoshanduka kuita nyoka. Kubva pandakapiwa zvinhu izvi zvainge zvimbori zvasekuru kusvika pari nhasi mukoma, ndingangoti ndarara nevakadzi avo vanokwana kuita 600. Ndaparadza mamarriages evanhu vakati wandei. Seumwe mukadzi uyo wandakasangana naye paFacebook, ndikamupfimba ndikatanga kumupa mari, akabva achizoramba murume wake. Umwe zvekare uyo akambouya kuZimbabwe achida kutora passport, ndikasangana naye kwava kumupfimba, akatanga kushainira murume wake waainge asiya kuJoni. Ndakatomunzwira tsitsi ndikati munhu uyu anombozviziva here kuti kudada kwose uko kwaari kuita achidadira murume wake, nekuti murume wacho aimbofona dzimwe nguva tiri kuhotel, obva atanga kumupopotera paWhatsApp achiti uri kudei, ndiri kungoda peace of mind, but uri kuramba uchingondinetsa. Ndikati anombozviziva here kuti mari iyo yandiri kumupa, mari yose iyo yaari kuona achifungidzira kuti zvimwe kuda apinda machena, emari yeurombwa inotonditambudzawo. Anondirwadza ndeumwe musikana uyo akazoshayika, akastroka, akafa. Ainge achidzidza pane imwe university, zvekare ainge aine mukomana wake ainge ari kuSouth Africa. Saka akazoona sekunge ndini ndainge ndiri better option because ndaikwanisa kumuchengeta. Ndaimuda, ndaitoda kutomuroora, but ndakazoziviswa kuti zvainge zvisingaiti. Rimwe zuva ndakati ndichibuda mubath, ndokubva ndachizoona kuti mubedroom mangu mainge muine nyoka iyo yakataura neni. Nyoka iyi yainge iri cobra, iri kumadziro, ikandiudza kuti ndinge ndichimuramba. Handina kukwanisa kumuramba. Eliza uya
because ainge ari munhu wandainge ndichitodawo nemwoyo kwangu kwose. Ndikati zvimwe kuda ndichakwanisa kuzvigadzirisa. Kufamba kwandakaita ndo kwakazotondikanganisira zvakawanda, uye zvekare ndo kuzofa kwakewo kwaakazoita, because iye akabva achizotanga kurwara akabatwa nestroke akafa. Ndiyowo secret yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.